The way Econet is so inconsiderate is on steroids. Mazimu socialites ese vamira together vakati mafikizolo kuno hatisikuida musure mekunge Econet yava invita ku Bad Beats concert ku Victoria Falls musi wa 5 July asi manetizens pamwechete nema socialites vati bodo vari kutitorera mabasa edu ngavagare kunyika kwavo vasauye kuno ukuwo mabus fares akwira kuenda ku 2.6 2.8 kubva kunzvimbo dzinenge vana Durban nana Cape Town mushure mekunge paita a big exodus group revanhu vakawanda vari kuda kuendeswa kuZimbabwe. Apa vamwe vakangomirira ka 2 million yabviswa naTagwirei. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Rakaiti svitsa maoko makadi zvenyu. Nyaya dzacho dzinopisa moyo dzinorwadza. Eika zviri kuitika munyika yeSouth Africa zvangosiya vanhu vese vakangoti kana. Maititi vati ivo, I saw this post ndikashamisika. I know zvinonzi treat evil with kindness, but zvinoitawo here kuti maZimbabweans achidzingwa kuJoni kunotopromota mamusician avo totobhadhara kunovaona, yet they never voiced about utsinye hunoitwa kunyika kwavo. This is definitely wrong timing, considering nhamo iri kuonekwa nemazimbo kuJoni. Izvezvi zvana mafikizolo namakadzi nanazodwa yeitsenono ngavamboita mashows avo ikoko kunyika kwavo. Isu as a nation we are not violent or cruel or racist or tribal, and ivo vanoita zvavanoda kuuraya kudzinga vapedza vouya kunotora mari dzemasemuZimbabweans. We don't hate them, but for now my country people ngatimbomirai, make a date and celebrate. What are we celebrating? Xenophobia? Vakandemgena cancel their shows, boycott. We are saddened by what our people are going through. This is a no. Ichokwadi, guys, Zimbabwe comes first. We believe our local artists deserves more support, more opportunities and more recognitions on our stages, radio stations and events. It is time for Zimbabweans to unite behind our own talent and invest in our own music industry so it can grow and compete on the world stage. This is not about hatred or disrespect towards any nation. It is about putting Zimbabwean artists first in Zimbabwe. We welcome healthy competition, but our priority should always be to uplift our own musicians, celebrate our own culture, and build a stronger future for Zimbabwean entertainment industry. Zimbabwe talent deserve to shine at home before we look elsewhere. Together, let's support local, promote local, and be proud of what our country has to offer. So manetizens ari kubvumirana akati aiwa isusu tiri kuti put Zimbabweans first. Akusi here kubra champagne mumaziso emaZimbabweans ari kudzingwa kuSouth Africa. Remember guys, much illegal undocumented people ndiyo zvayo, but for now iri kunzi all foreigners, whether documented or not, hatichakudi idzokerai kunyika kwenyu. So what do you call that? Modana vanhu kuti aiwa uyai ti celebrate. What are we celebrating? Pana na Winky D, pane vamwe vanhu vakawanda vari kuenda nana Killer T nana. We can actually have the Bad Beats ne vanhu ivavo. Tinodire iko kuwinza vanhu South Africa. More boys what Econet mune mari yekuwinza mafikizolo kuZimbabwe and pay them thousands of rands. Your timing is not right. What help have you given to the Zimbabwean community in South Africa? As a big corporate that has been supported by the Zimbabwean community in SA, hamukwanisiwe here kubatsira nemabhazi. Izvezvi pane vanhu vari kutonokanda mari pasasai yonobudira iri kuEconet huko. Imari dzakawanda sei dziri kupinzwa kuEconet, but vapedza ipapo kutodadira vanhu kwakadai. Kana vanga vabhadharana nemafikizolo kumasure uku hazvina kana basa kungokansela kuti imimi hamusi kupinda munyika. Mari vanoitya ine basa reko Econet zvaine mari yakawanda kudaro. Bad timing Econet zvokwadi. Vanhu varatsikirwa nezvinhu zvakawanda ikoko kuSouth. Imimi munova invite. Chii chamunonyengerera kumasaSquire? Vanhu vari kuvata panze, imimi muri kuinvita South Africans in your country. Muri serious here? Hakuna here ma local artist guys ka zvakaoma. Ndopa unoona kuti nhamo yemumwe hairambi kusadza. Izvezvi umwe ari kudotya pizza manje vachamuvukera voga nezvima agency zvavo.
nekuti isusu hatisi kuendako. Econet kuita mari yekurasa, tumirai mabhazi kana mari vanhu vatengerwe zvikafu kana mvura yekufamba vachimwa. Makaita seiko imimi? Dai vanhu vakasaenda, dai zvaigona vari kuzimu vamboita kana boycott chaiyo. Nekuti chataona apa ndechekuti Strive Masiyiwa and your team maguta kunyarwa. Read the room. Muri macapitalist imimi. EcoCash Zimbabwe muri macapitalist. Mafikizolo, we love you but don't come, not now. Hatisi kuda izvozvo. Strive Masiyiwa makadi ibambo. Sevanhu vanga vachiraramira mujoni tichitumira vabereki mari kumba neEcoCash tatiti kudzei kuti hatisi kufara kuti muri kuwinza muimbi wenyika yashungurudza zvizvarwa zvemuZimbabwe zvakanyanya. Tinokumbira vaitire mutambo wavo kunyika yavo, uye marketing team yenyu yakaona kuti dzimwe nyika dzamisa vaimbi ava kuti vauye. Mozambique makamisa musoro sekuti kuviri mukaita semusingazive. Team Ghetto ndimi munonyara mangwana uye pakushandidzana kwese kwatakaita matadza kudzosera mucommunity nekuisa mabhazi mashanu chaiwo. Tauraiwo naDziva Moboys ndiye ari paground, mumupewo mabhazi kuti vanhu vauye kumba. Ndatenda vamwe vakati this is unacceptable with everything that is happening in SA. They choose to host South Africans when they are brutalizing our people. You said it clear, we love Mafikizolo, but we don't want you to come to Zimbabwe right now, especially because you've been silent about Afrophobia and what is happening in South Africa. It is a shame. Ngavaitire vaimbire Strive nemhuri yake nesecurity. Isusu tati seZimbabwe no. Ngavainde vanoimba Cape Town, ngavainde vanoimbira pakela mtakati. Isusu kuZimbabwe tikuda maartisti edu. Mafikizolo, do the right thing and decline the offer. Never a day that we saw you addressing the issue of xenophobia in South Africa as celebrities. Ningabui, please. Nati, we are also fixing our country. Mwana wa mini Yotabo Etiasi, what iye, my 2 cents Zimbabweans are known for being peaceful and welcoming. That's why it hurts to see fellow Zimbabweans reportedly sleeping outside our consulate in Cape Town in fear, while at the same time we continue hosting South African artists at major events like Bad Beats concert. This isn't about Mafikizolo or any South African artist. It's about timing and standing with our own people when they need us most. I believe our government and corporate leaders should speak up for Zimbabweans and ensure their dignity and safety are protected. Friendship between nations should always be built on mutual respect. This is not a call for hatred, retaliation or boycotts. I want Zimbabwe and South Africa to continue enjoying the strong relationship our people have built over many years. But friendship must be based on mutual respect. If Zimbabwe continues to welcome everyone with open arms, then Zimbabweans should also feel safe, respected and valued wherever they go. Respect must go both ways. Haizi one way street iyi tiri kumira nehama dzedu dziri kuSouth Africa. Izvi zvese zvichiitika, Cape Town weather yabva yangodecide kuita zvainoda. Kuri kunaya, vana mai nevana vakamira panze, mafurniture dzavo, actually mabhegi ehembe dzacho dzavakasenga anyorova. Uku vemabhazi vadecide kubva vakwidza mabhazi kuenda ku 2000 depending nedestination. Pano vanyora ipo pano vakati reports that transport fares from South Africa to Zimbabwe have risen sharply from around 900 to as much as 2,000 depending on the destination are deeply concerning. Such increases place an even heavier burden on families who are already facing uncertainty and financial hardships as they try to return home before the 30th of June. Periods of crisis should call for compassion, not exploitation. Zimbabweans are kuzvichuzira to find themselves in this situation. They are trying to reunite with their families, protect their livelihoods, and return home safely. Excessive fare increases during such a difficult time risk making that journey impossible for many. While transport operators may point to higher demand and increased operation cost, there is also a social responsibility to ensure that vulnerable people are not priced out of essential travel during an emergency. Fair pricing and responsible business practices are especially important when communities are under distress.
the consequences of unaffordable transport extend beyond financial hardship. Some people may delay their return, become stranded, or resort to use unsafe and unregulated means of transport, exposing themselves to greater risks. Families may also be separated simply because they cannot afford the increased fares. A diaspora coalition for democracy calls on transport operators to exercise compassion and fairness during this difficult period. We also urge the relevant authorities to engage with transport providers, monitor the situation, and explore practical measures to ensure that Zimbabwean citizens can return home safely and affordably. A nation's strength is measured by how it responds to its people in times of crisis. This is a moment for humanity, responsibility, and solidarity, not for taking advantage of those who are already suffering. Inguva inorwadza asi senyika dei tavawo nemoyo. These people have been supporting these buses for the past I don't know how many years. Then all of a sudden paitika crisis. It's not like vanhu vari kuenda Christmas or something like that. Aiwa bodo inguva yakangohuma vanhu vanobva vabatiwa vonzi vabhadhare mari dzakapetwa zvakadai. Ko moyo yedu iri kupi? Ukuwo guys takangomirira 2 million yakanzi yaiswa naTagwirei kuti mabhazi auye atore vanhu. Dei zvabvira mabhazi aya asvika, maoperators ane mabhazi vosara zvavo vasina makastoma because moyo yavo right now yanguva moyo yakashata. Vamwe vari kutipa vanhu vese vakamira panze muCape Town ava. Does this mean kuti vanhu ava havanawo mari yakawanda yacho here iri kudiwa? I'm not judging them and I also feel for you, but paitaurwa nezvenyaya iyi vaifanira kuita action because hapana asingazive unhu hweMasouth Africans. Sometimes tinozvipinza musituation yakaoma tega. I was talking to one of my friends there. She says I'm safe and I was begging her to come back with the kids but she refuses. Question is, vanhu ava kana vava pakutambura kudai, what are they doing ikoko? Sorry kana ndatuka. Vamwe vakati aiwa for now concern yako tiri kuinzwa asika isusu nyaya yedu iri pakuti how do we deal with people that are already outside. Zvehama dzenyu dzichiri safe chimbomirai. Tiri kutaura nezvevanhu vari panze right now vari kunaiwa nevana. Imikani zvakaoma. Ngatirambei tichinamata kuti mabhazi asvike nenguva vanhu ava vabviswe pavari because pneumonia ikabata vana vari apa tichange tine mafatalities akanyanya. Zvakaoma.